Damira pamberi pedera pamutasi. Damira pamberi pedera pamutasi. Sitani nonzi yana ibabani. Azikama iba ngomela amedze panje. Pedera. Staure. Damira pamberi pedera pamutasi. Damira pamberi pedera pamutasi. Zvese ndizvo chokwadi. Zvese ndizvo chokwadi. Ndikaimba chabatwa nemunhu. Ndikaimba chabatwa nemunhu. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Mugore ra 2024 ndinonzi Anaimbavarira. Mugore ra 2024 ndakatengeserwa nzvimbo abanonzi Obvious Komani kwaMuchena kuNyanzunda 1. Tikawirirana kuti vachazoenda neni kwaSabhuku, vonondisuma kwaSabhuku kuti ndirejistwe kwaSabhuku. Vakanditi kunobhadharwa $50 nokubva ndavapa. Pandakazoti ngatichiendai kwaSabhuku, vakanditi ndakaita emergency mari ndakamboshandisa, chindipa mukana nditsvage, asi kana uchida kuita development dzako fana kuita hako Sabhuku. Ndakambovazivisa ini pasini, vakati wozouya nemunhu wacho toita paperwork. Ndakabva ndacheresa gomba retoilet rikavakirwa mukati, ndikacheresa foundation ye4 rooms, ndikatenga zvidhina zvimwe zvikaisa ipapo, zvimwe ndivo vakatonditengesera, ndikaputsisa matombo ipapo. Nokubva ndambomira ndakadaro, vachingoti tiri kutsvaga mari yokuti tiende kwaSabhuku. Gore rapera ndakazohaya neighbor yavo kuti indikanyire zvidhina muyadhi imomo. Ndopavakanditi ko iwo wakundiitira chii muyadhi mangu, uri kuunza mhandu yangu muyadhi mangu. Kurwara kwandiri kuita makumbo, munhu wawaunza uyu ndiye akandinyokora tsoka. Ndikati izvozvo pachenyu, ko handiti ari kushanda kusaidi kwangu here? Hamuchatongi ikoko makanditengesera. Vakati hakusati kwako nokuti Sabhuku asati akurejista mudunhu, nzvimbo dzava kudhura, ndinogona kutengesa ipapo for more money kupfuura yawakatenga nayo, ndigokudzorera yako ndichisara ndakabata ini. Indakabva ndaenda ndikanoripota kuna Sabhuku kuti ndo zvakaitika. Sabhuku vachibva vabvunza kuti ndizvo here, vachibva vati hongu ndakamutengesera nzvimbo. Sabhuku vakaenda kune mupurisa vakanyoratidza kuti ndipo pandakatengesera munhu apa. Inini vakazondishedza ndikaenda, vachibva vanditi nyaya yatava kutorevhesa madhiri, wondipa mukana nditsvage mari yako ndokudzorera. Sabhuku vakati havagoni kukutambira mudunhu mavo nokuti hauna tsika, wakavadherera, wakanozvisuma uri wega. Ndikati kana chiri chokwadi, kana Sabhuku aine nhuna neni anotaura ndinoripa, haana kumbotaura izvozvo, akati ndichakubatsira nyaya iyi. Ndakabva ndadzokera kuna Sabhuku ndikanotaura. Sabhuku akati handina kumbodaro, ndokudai mese. Nokubva vatishedza, amai ndiwo vakauya vakamirira murume wavo avo, vachibva vataura kuti uyu avawo mhandu yedu, uyu ari kudyidzana nemhandu yedu, saka hatichagoni kugarisana naye, tichatsvaga mari yake tomupa. Ini ndikati aiwa, mari makatora gore rapera, dai ndakainvesta yakabereka, ndakange ndichiita development dzangu, maexpense, monditaura kuti chitama chokudzorera mari yako, kwete. Saka vakaramba vachiita navo. Sabhuku achibva azondipa mupurisa, tikaenda kudare kuna Ishe Muchena. Ishe akati endai munopa munhu nzvimbo, sokuwirirana kwamakaita, uyu wacho wavo mudunhu medu, mari yemunhu makatora. Mai ndo pavakazotaura kuti kutaura chokwadi taitsika yedu, nzvimbo yatakatengesa ndeye mwana wedu, mwana wakunetsa achiti makatengesa nhaka yangu. Ishe vakati imwe mune kwenyu sababa, chiendai munopimira munhu uyu muzera wenzvimbo yamakatengeserana pakutanga kwenyu. Imwimwi baba moenda nemupurisa waSabhuku onova witness, monyorerana chibvumirano pasi. Patakaenda vakanondipimira padiki, mwana waOgoto achitaura kuti mukamupa pakakura koinini muchandisira papi. Nokubva tawirirana kuti saka mondirifandao imwe mari, tikanyorerana pasi kuti vachandipa $600 on or before 1 March. Musi wa9 November gore rapera watakaita chibvumirano ichi. Towards March ndaikomunicata namai avaingoti hazvina chakaipa, mari yenyu tiri kutsvaka. 1 March uya apfuura ndakazoenda ndonobvunza kuti ko zvava papi. Vachibva ndichipinda mubedroom muone chimiro china baba, uri kushushira mari yako kumurwere wakadai uri kuda kuti akwire BP afa. Achinge afa nhauwa dzenyu muchazobvunzirana neguva rangu, nokuti ndichati handizvizive, makatengeserana pachenyu.
Saka ndikati kana muri kuti mari yangu hamuna, nzvimbo iripo yamakanditengesera inda kwenda panzvimbo paya kandonosimudzira kuvaka, maiti mari yangu munondidzorera imi yacho namakandipa kapisi kadiki, mari yangu hamuna, mwaka waenda. Vakati aiwa, ndichati pandawana katendora ndokudzorera. Saka indiri kuti indiri kuda nzvimbo yandakatengeserwa, takaita chibvumirano, makaita breach contract, chibvumirano chatakaita pakutanga ngachichimira, indiri kuda kuita development. Makore maviri mari yangu makatora, zvekuchamirira zvamuri kutaura kuti $10 kwete. Saka takadzokera kwasabhuku, vakanoramba pamberi pasabhuku kuti aiwa, hakuna izvozvo. Ndiyo nyaya yandiri kusuma pamberi. Sorry, Mambo. I'm sorry. Ini dah kami orang sekolah. Ini main sekolah. Ini main sekolah. Asal awak yang dah kami dah sekolah. Terus orang bapa ampa ni, wakai terana nak bapa. Semua sahaja orang isu pada semua sahaja orang semua pasal pasal. Bapa kumani wai tak sekolah. Ajiri mupa sana kesi mshukuru ndio mwanangu anjechi shawari andewahi kuzisa mwanangu ofisi. Saka zvadaro wakazourira nababa ndikufamba nengu wachivirira nababa sawo wakati hai baba kumani ndikuda kuita project yangu mundipo here kanzvimbo kadii ndito maproject wakabvurira ziwani ikawarushandidzana wakurirana kudaro. Baba wakabva kutanga kurwara. Warwara baba ngorera baba ngorera vakomana vati warwara. Zvinoite zvikuita zvangu. Ini ndaendawo kwendaenda kusenga wandikusenga wandikusenga. Saka zvese zvaizoita izvi ini ndaisazviona kuti ndo zvakuti kana kuti baba kono neino arikudai ndizvomakawirirana zviri. Baba notaiwa tinowirirana orara. Ava ndipo vakazouya ayo baba komana wanditi wazindosiya mari ndikuuya wari kwangu wari kwauri ndikuuya ndikuendese pasapo zvakanaka ini ndakatambira mari takambochengeta kwakauya kwananguti mwana wangu apa takangawo ataurirana andidzi yangu zvaitoda iwa chisanangura pasi pendinoziva tobatindini padudza zvadaro baba komani wakabva watanga kurwara zvemakore andizotidai tukadii. Saka warwara baba wakarwara warwara wauya baba mbawarira zvanga vakuwanda ndoyo timondiendese basa na baba ayo wona ndirwara ndichigona zvandichaita ndikandaonawo mari ndichatsvaga mota inotakura toenda totaura kuti komana ndoite project pamba zvakanaka. Saka wakaramba uchirwara baba uchirwara wawara kudaro awa baba mbawarira ndipo wakazogona kutora munhu kune chitoo yedu kuti ndiperekedze wanhu kwasa ndobvakai waenda kwasabhuku amene ubvasikobvataura zvakabva sabhuka ubvisa eshuwa ubvataurana nababa zvakataura ndakangozogona kubvatahwambarira nzivaenda kwasabhuku masakawandu waenda naba ata zvakanaka tagara ndobvakazoa imi muchiuyai navo uno ava vambarira akati ini mota ndotsvaga wakatsvaga mota yavo pautakura baba zvishuwa ruvara vatakura baba zvinoenda navo pataenda kugadziriswa paipa sazaiwa imimi ndemaurirana kana ngatadota project yake ndemotaidu anguite tikadaiwa chikwadi chiri pemete baba zvinhu zvavo zvakaita panzvimbo iyi ndeyemwana kuti nditi waite panhapa vazviti mwana wangu toini ndodini dabo saka zvinhu zvakutodini zvavo zveshe izvo ndakazitaura pamberi pedani ndichitaura chokwadi ndataura kudaro sabhuku ndati aiwa kene mogadzisana kuti zvinhu makuita zvekutodzana zvinoona kwabva tatonzeka paya kwabva tagadzisana paya takatourirana bambari mari yangu mondidzipa mari pamene mari dzavo dzangazifanana dzinototaurira monyorerana bepa rakanyorerana andikupa machi zvishuwo zvakaitika izvozvo handisizvamo machi uya asvika baba akaramba achirwara baba arihwara nanhasi arudini arwara ndopakazouya ndiuya kosakoma ndichitaurira panyaya yemari wakauya ndobva asvika baba havasigomuka havasigoda vakadini aka baba mbawarira pindai mumba tichikuti abude zvotorangwa kwatakura tipindai mumba mwaonere mubhedhi
wakabva waupinda zveshuwa waona akati saka mutauro mari yangu inorohwa here yamudondi ikata baba vangu vari hairovi ini ndichiedza unopanovhuna chindorochi mari yenyu yakakura basa inini handikura asi kuti pane zvino chakandibata urwere uyu kamari kandiripuwa nevana ndiri kumhanya kuchipatara kandiripuwa nevana ndiri kumhanya kuchipatara saka mari iri kutombondinetsa pangwani asi mari yenyu ndokupa ndikaza inini zvendauye nditaure baba komani namai komani inini ndakaona kuitira maprojekti angu kwashapa saka ndauye ndizokutaurirei kuti ini ndakade kwashapa ndataa zvakanaka hapana chakashata baba ngwani saka ngaine zvihuni zvake zvazvipo baba ngwani zvihuni inini ndiri kugota kana makuzozvida munozonditaurira ndiri pano ioni zvakanaka ndakazokuna ndakudaidzwa futi ndaenda kuya zvikei kutotaura inini ndikuda mari yangu ndoda pamufanisa bhuku nyaya iripo ndoti mari shuwa ruda kuiwa asi chiri kuitika ngechekuti baba aroramba rudi wari kurwara nguva zhinji ndikuhaya mota ichede kujena hospital ndichidzoka kuti baba haasi kufamba haasi kugona kana kumuka kana kudini saka ndo zvinhu zviri kundiremera ndikandura mari sa mari yangu kuti irowere ndada mari hairowe mari ndokupa ndichagara pasine vana tomudzorei mari baba ngwari zvikaza inini zvitononoka kuti ndandodoita mapurejeni ndoda kowakawo kwendakaona nzvimbo yangu zvakanaka baba ngwari chedzari panogona asi ndakukumbira kwemuri baba ngwari kuti pandinenge ndaonawo semunhu wemukadzi monditambirirawo ndichingoitambirira kusvikaidini yapera kwakanaka patogara watoenda saka tadaidza kuti apa sabhuka daidza vaenda zvekutaura ndipo akati mari yangu iri kunonoka saka zvaro rinonoka inini ndandakaisa bhuku yangu panzvimbo ndandakatora ndakapuwa nhamba kumanondise project saka mhiko dzangu idzodzo munozonditeera munotsvaga kwanekuti bambarira ndakamurambidzwa here kana kuti ndime kuti ndakuenda kwashama munodaro ngei ini ndiri kurwarirwa madaro ngei babambari ndikavana ngoshema ipa babambari mawakutionesera kungadaro ngei kati ndichandikutsvaga nokuti ndakatisunga mhiko dzangu zvakanaka ndobva ataura zvakataura achitaura akati inini haundirambidzi kuti ndiwe ipapa kana dai ndikakwira nehure rangu haunei nani kuti baba zvakubva kupi futi handichakuda kupindura nyaya dzavo asi sabhukai wako wakataura zvakandowanda wachitaura ndikati ndakava ndakagona ipo ndakangochema nokuti ndakaraimirwa nekuti ugere une murume uri kundiremerawo nyaya yenyu yekuti makatora mari yemunhu muchiti muri kumupa kukaya ishuwa here zvakanyika inini papandikazi kana musikazii nafanwa pakuti ndakatora mari handipasi ndati kana mutamuzivi saka nyaya chakupezi ndosaka ndandi kuimirirawo amunauma izvo ndasanangura ndo mazire musaitonga kuti vanhu ukaita masoti machembera zvakashata ayo zvese wahani isu dzotichembere mwana wakuchembera mushe chembera wine tsika yautsotsi hamutitauri imi kuti makataura nayo kuti ndichati mari ndaionawo mbitana ndokudzosera maida kudzosera chii aiwa mari wakafanana baba imi mamuda kudzosera mari kusvika pamari akanditi mbuya ndotaura zvakataura taura ine ndati makati muda kudzosera mbichana ndizvo ndodaira kunyaya mamuda kudzosera mbichana mari anga akataura ndati mari yandakaumpa mbichana ndekuti mwana ukandikonda ndati mamuda kudzosera mari 50 nchingo mari kuti isvike pamari 600 ndiyo yakataura nababa murume wenyu akatokapiwa mari 6 yo saka mudakamuzivisa aiwa ndikutaura kuti ndiyo yandakazwa panyaya yacho yakapikana mari yebabasa ndopendandouda kupa muruti mimi uyu ataura nyaya kuti pane pamakanomugera kuti uchienda angari kuda paprojekti yake takamupa zveshuwa makati chibva wakataura taakukuendesa babi projekti yako itira apo taakuendesa ngekuti apa pangeepe mwana ndizvo chaizvo ndizvo chaizvo pekuti hanzi saka munoti hamusi kuziva nezvenyaya idzi
chandotoziva imari iri basa rangu naita hamupi munhu kuti bva apa uya apa nyaya yacho musingaizivi aiwa kuziva lazotobota mamuda kumubvisirei paisa foundation netoilet nechii muchida kumutandisa panyoma mwana wenyu iyeyo apa kwa chimuisaiko kuonakuisei ndikutaurira ibuya musaite kunga matsotsi musiri matsotsi kana matsotsi akapusa munhu avaka toirita waisa foundation eporutsa makatarisa ende mari yake muri kutoziva kuti mari yake makatora handiti makuti chimira kuwakaipa chiuya wako nekuti apa ndepe mwana handiti kutoreka mwana wemangatisa bozoko chipaenda kwamamudoko uye agari pake pani awake apedze pamusoro yebisanangurika vanhu ipapa apo zvepakaenda kuita vana vangu vandopuhwa pa sababa nekunga warundorerana nawo kana maiziva kuti vana vangu vakapiwa kare so harisi dambudziko rake dambudziko renyu nemunhu wenyu ruti pedzerana ine vana ndopedzerana kana makupedzera hamutongotauri naivo uye hamutotauri naivo munotaura naye kuti tatakatowirirana kuuya kudare kunoitimiza hapana kuwirirana kuuya kudare kunokuitimiza hapana kuwirirana saka ndopendesikuziva kuti pakazomushatira ndepapi ngekuti pakamushatira ngeyomuti bai paatenga simende nekubhadhara mabhiridha ekuchera foundation nekutenga zvidhina nekuchera toilet mochiti chimbo kuti mwana wenyu awekuzotira kutoilet asina saka toilet iyoyo pauda kupa nemwana wenyu vatida kuzoende kutoilet ndati toilet yakawaka uyu ida kuzoendepi ndoshaiswa ndiya imi toilet ndeyokutirei saka mwana wenyu akatupadzingweyo ada kungosiya toilet imwe zikashaka ada kuwaka imwe toilet ndizvamuda paine imwe isina kusenza ada kuwaka imwe kukaikuwaka imwe toilet imwe aina nekutopo zvemunozwa kudai dai mairimbosvikapo zvinotaurwa zvimwe zvasatikorutaura ngori kumira munhu asipo dai aripo ega aisanangura mamiri azo kuti musanetseki uye zvoti musazozviite futi uyu mukomana ngaavake pamakauka apedza agara imi mwana wenyu mamuda kupauka mamuda kupauka ishe mchena uri patatomutaa hatidi wanhu muri chachitsotsi chekuti mune problem motora mari yemunhu muchimupromisa land problem yenyu yapera hamuchadi kumba munhu yaland kana kuti makapiwa mari nemunhu munhu uya uyu maakononga mari yemakamupa ima makapiwa ishoma because pana ari kuofa yakawanda maakuchiwa mari kana makatambira mari yemunhu mukaishandisa mukaona munhu ari kuchera foundation mukanyarara mukaona munhu achitenga zvidhina mukanyarara mukaona munhu achiwaka toilet mukanyarara ndizvo nhasi muchiti chisiya izvozvo wataka icosting ende pa600 yamutaura iyo pa600 yamutaura iyo pakufanira kuwedzerwa mari yezvidhina mari yabhilidha yekuchera foundation nekuwaka foundation mari yesimende yezvidhina yeleba mari yekuchera toilet yekuwaka toilet zvinofanira kuwedzerwa pamusoro pe600 iyo
Zvakashata because shoma yacho mutadzopa. Aiva ndinayo. Tipei matobhadhara mari yake. Aya ndiraikumbira. Kana muine mari yake izochipe matobhadhara mune mari nayo kamari. Mari nhasi handina hangu. Saka hamuna mari. Ndinayo ndinotsvaga. Hamuna mari. Ndinotsvaga ndinayo. Hapana umira mushawa. Mambo hapana umira mushawa. Mukaona kuti kudai zvakaoma. Hazvina umira mushawa. Mbuya izaenda kutaurira. Musapare mhosva muchida kuzoti vanhu vasympathize nemi. Musashandise kurwara kwemurume wenyu kuti muvhare mhosva dzenyu. Saka nyaya yekuti murume ari kurwara siyanai nayo. Ndosaka ndoda. Ngatarisane nemhosva yamakadii. Mhasa mhosva yamakapara. Yakapahwa ndinopfuma handisi kuramba. Kuti yakapahwa yakapahwa. Mhosva makapara mbuya. Saka tiri kuti isu kana makapara mhosva bhadharai chi. Zvekuti munditaura kuti Nhasi handinoziva kuti handinabhadhara. Ndese ndinobvuma. Ndokuti zvinhu zvinomira zvakanaka paupenyu kurarama. Mbuya, ukaona munhu mbuya ari kutsvaga pekugara, it means ane dambudziko repekugara, haana pekugara. Saka iwo ukateka zvekuti awane kumwe kana akaita 10 kwawana ngekwake, asi penyu une pake penyu. Akazotsvaga dzimwe 20 ngedzake, hazvinei. Ndotenga imba yekugreenside mutasaka ndakogara imba yako mahara yekuzinda because une imwe kugreenside ngeyako ino ngeyangu dzimba ndinoita zvandinodarike dzangu ndikuti azone ndinenge kwashama ndiri kutsvaga kungwara kugona kuronga wamwe vari kuronga imi kurongonora wamwe vari kutsvaga rendi muri kutengesa rendi then you want me to sympathize mbuya kana makatengesa kana muri kuguma kuda kututsira mari yemunhu bichana it makarisivha mari yemunhu marisivha mari yemunhu maoda kuita utsotsi hwekumudzorera tsotsi because maone mari yakawanda makatora mari yemunhu here mari baba wakapanana kubasa kwabuya makamirirana saka zvakaitwa nebaba musarana because makamirirana saka zvamunotaura mune zvakaitwa nebaba baba makatora mari here baba makatora mari here baba makamirira baba makatora here mari. Yes or no? Dina. Musatite mapenzi bamasoya. Mai wangu tabvunza kuti mari yemamuda kubhadhara bichana imari mukati $600. $600 makaudzwa nani? $600 makaudzwa napa. Ndosaka ndikuti baba handisi because makamirira baba imi mati mauya makamirira. Saka baba $600 yemunhu akanda kuda $600 no $600 hamunaba izvo musina bamari $600 munhu akukontinya nekuwaka ipapapo panotonjinetsa nei mwana uri kuti asi baba ndiri baba imi mautaura samai iri kutaura nababa chimobvisai madhirezi imboka ndochimopfeka iovhosi yapapa mapfeka wavhorosi here ndanayo. Saka baba mariyo makatora ya$600 matadza kubhadhara zvomatadza kudzosera munhu mari yake munhu akukontinya kuwaka mazwa here baba masvikakumba mutaurira mai ndakamira sababa kudaro aiva mari ndichapuwa nevana vangu ndinodzokesa ambuya
tumi kuzi mari chapiwa nevana vangu hazvirevi chinhu ba zvokuti mari ndichapiwa nevana vangu hazvikwandiri hazviitauri chinhu kuzi munhu asina masoko ba uruda mari mazombuya munhu haasina masoko ba udai so ndiri kupa option mbuya baba ndiri kupa option ba masvika kumba mutaurira mai mazwa mutaurira mai kuti hazina mambo nhasi date ndera musi wa 27 May by musi wa 27 May munofanira kunga madzosera mwana mari yake 600 yake plus mari yesimende mari yezvidhindi mari yemabhiri. Ndakabhadhara 1500 yokutengeserwa nzvimbo ndokubva ndabhadhara $50 yokuenda kwasabhuku vachibva vazondibhadharisa $100 vachiti fenzi yangu handichabvise ndikabvisa fenzi neibva yangu anigona kuzopinda kusaiti kwako saka ndakavapa 1650 saka mbuya 1650 wobva wazoenda kuisa mari yesimende nezvidhina neyabhiridas total yacho kubva pa 1600 mari iyo munofanira kunga maibhadhara kusvika musi wa 30 May. Kana musina kubhadhara mari iyo kusvika musi wa 30 May mukomana proceed nekuaka pababa pako ndakukumbira wena kuti ndinobvisawo ndakasawo 30 May munofanira mabhadhara mari yemunhu mamusea mari yake yakakwana inobhadharirwa kuno inobhadharwa kuno. Kana mari iyoyo isina kubhadhara musi wa 1 uya kukontinya kuaka pastand pake ekaya ipopo pane foundation yake nechii saka wazwa shamwari ndapanzwa uya pana musi wa 1 upiwa mari kana pasina mari isati yasvika pana musi wa 1 ukona kuaka pamusha wako wakazvitsvakira 1 mochinotaurira mai kumba mazwa here baba mochitaurira mai kumba kuti azidzorere mari kusvika musi wa 30 kana mukatadza kubhadhara mari iyo mwana wakuita continue kuwaka mwana mukurure mozomutsvakira kumwe saka mari mazobvisa parura mari yamari ndine rekodi randakaita baba pavakatiita breakdown yemaexpenses avakaita unosvika baba wapei mopana mberi akanyora handei rumba.